Ndiyo. Wakati kunojiwa. Ndio kwa nako. Aiga. Ayo mashika pale kwa msha. Ndio. Ora chiche wende mkomana wangu andai kuja yanu mazito. Mazito ndo chiche wangu wa festival ni mbamana baba wangu ndo msalafa wangu. Ni pale kuzaji. Nino ndafara kusamsukuru. Chopani. Tiga kimutse mai kutangu waone. Maini. Mukai mune bamini wa uya. Mukai mune muramu wenya uyo. What? Bwana. Tibeti. Kama ziksi chipo. Maziksi kudikwa cho kometa. Maziksi kudikwa kometa. Iyo mfisi wangu na iyo. Mfisi wangu kudikwa sote kuma nangu. Aya futi kwa kwa manyo sote. Ayo sedale maziksi we. Ati mukushona. Mukushona ngati asichiyoka. Kudikwa chekuze kwande ngoma nangu wana. Ulaiti aswa sabati ndipate phone yako. Iyo wakajeka. Tete anumuona. Izo ukona nangu kazinu. Ukona nangu. Yo atore mkoma nangu. Ukona nangu. Yo datu. Natrisa. Atore mkoma nangu. Iwe. Atore mkoma nangu. Yo atore mkoma nangu. Atore mkoma nangu asipo. Atore mkoma nangu. Atore mkoma nangu. Iwe plaka njiyo. Ajana msela kwa marwa. Ajana mkoma nangu tena. Je mkoma nangu ndikala. Mkoma nangu. Yo mkoma na tu. Mkoma nangu. Karabasa kama ide. Karabasi yo yakunu. Maide karabasa patindo yai. No pengeni mwane. Unafunga zanzi. Mkoma nangu. Mkoma na wangu tete. Mkoma na wangu ajio leta leo tinde mkoma nangu shitu ya leta leo. Makaburaji zana wakoma nera. Na hiyo mkoma nangu imeziva hilo. Timuziwe nina hiyo mzende mkoma. Anashizira unashizira wewe. Unashizira hiyo nataka kuomana ndio na anashizira tete mkoma na wangu nini? Mkoma na wangu muone. Ana mbobira muona. Iyo kama ati ndio ndo kwa sala nepa phone rene. Saka ndio aye watete msamsaidire man. Mukumsaidira shisha cha mukumsaidire. Nene. Iyo kutatu mkoma na urumuzia. Mkoma na wangu. Ndio wangu nini? Okugara pesa umera imizero mkoma na. Aye watete mutobvunza yeye. Mkoma na wangu mimi ngozetu mkoma na wangu chete. Kwa nene. Tipo baipa membo kuda mete baipa. Makamsikala titi mkoma. Aine nango nazimbozo ndamira jana mkoma na wangu. Upapo chete paka. Ndoko na umuregera boza nambo namira kana iyo kama ndaza ngoma na kwanza je ngoma antu aina mbere chidakura chizeyo chizotudana nemukoma mama iyo ati pesa pete kuda yoenda kwa kuti sati pepe kuchida unjana masina basa wacho chizeyo kuti mukoma na ngira wonda kugatsa makamijaiza atete mukomana wangu inini mukomana wangu ndiyo ndeta wati mukomana wangu akabva kusouth ndiye yusho iye wachidada kukuronga iwe ungade uri wakataka kugera naye bana aiwa musaidzaize iwe ndiwe nzenza iwe se akazosiya iwe achida ufu ndiwe nzenza kama nje vachafamba sei baba na iye ita muchilinya tsawa ne ndakamba kutsuraika nje tani nachando ziva bvunza iyeyo muchibotera chamboenda kumadhiri chamboenda muzvirawo ameno medu musikuru mukomana wako wangu yari achiti ndiada kukurora hatiwanza kuti ndiwasisi saka pachaitwa sei musikuru aina mkomana wacho nchamudera kana chimuda chitora mkomana wacho nchamudera ndototora ndagara ndikatotora kozi ndiwangu chitora nana basa naye mkomana wacho natora mkomana wacho na kuti basa ndosina basa newe pano ndakukutsika kwapoto chitera matsimba angu matsimba ako api bwewo fambe kapa ndinofamba iwe tora mfesa ndisina basa komana wakabva wakomana wakazaa aiwa totenda tete nasindaida kunyatsa kukuputisa saizi rapano aiwa chirega kakumputisa chitowapiwa ako wapiwa musukuru achadzilita zvako nhamba handisi kutombodaka ndipe foni yako tona hatindi kumona tete kumona achikuda tete uyu mukomana chazonga ndataura mise muri mukomana awake ngachipira mukomana
Hasiruru uri kutofa iwewe. Haungatori mukomana womwana wangu iwewe. Iwe ndo kutozotofa chete. Iwe kutofa hazviti. Iwe ndo kutofa iwewe. Nhasi ndakugadzira sezvo zvitokanyanya stereka. Kuisira poison ndotopedza nazvo. Kwete kuswera ndichirwa newe. Ndaramba. Kutofa iwe wakajaidza stereki. Ndasana. Tari mwanangu. Tari. Mama. Nemudye naruru. Hanzvadze nyiri mwanzi. Uya nedhishi iwe. Twadhishi gese vanhu vari kutani. Ruru yagara pamwana. Yagara. Mwana chamutambo udisisa ichi. Arikuva. Ndakusadze. Niti. Yagara pamwana. Utofina. Unokara zvo. Ngaputamba. Handimbozvide zvamunomuita izvo. Vaudze kuti manje mungosereka. Mama, matipetideni epenyu ka. Ndikisima ukwatino. Selebwani baba. Havasi kuzviziva kakuti manje teta kutopisa. Yamuone. Chicho mwana msodzi. Hatitangeka tena. Aida. Mandira kwe kunamata. Sorry mko. Tanga magara pasi. Simukakani, wanonokera nesadze. Nakumva nzare. Bajeti dzakudya mudumbu. Yemba nje. Chero isa vanhu pana. Iwewe ndo unongodzimanya ndo unotswa padabura. Ya. Yawana yenyu. Saka chinda mari. Ndakazviziva kuti na Amen. Mwana wangu amda. Sorry. Iji mwana wangu. Ije. Zvikunaka kamwana. Anasema biga mama. Mundiziva wani kuti ndine pamapoto. Ndikuza wai. Sebinzi. Ndakadzisana mai vangu. Manje nyamini. Ndodziswe. Parimwe achatambo. Pangaziva tariro zvangu. Wagongana mberi. Chero kubhoilesa mvura zvai. Matini mama ndogona kuiwa. Ruru anogona. Nekuti ruru ndiye anogara achiteerera pana bhawe. Ndikudaireko irori. Narenire bibi. Dai mama ugara wachobika. Manje zvichinaka ngokuti zvenyu musina zvine muchibika izvo. Chaona mkazi wacharora. Chanogona kubikira. Mama ngachibika za mama manje. Nemava zvagei. Mbepo kwanditasha kudaro. Hakusi kukuitira hasha bebe, but zvinhu zvakunowa izvi, zvakusimeila izvi. Ye? Kuchiko na iwe, zvinhu zvese zvakutondisimeila izvi, zvichatombonakidza izvi. Kana kutarisa kwacho hazvichatombovaraidza kana kawanda. Saka musoro ndoni kusvipe mati. Taura neni kana iwe, taura newe. Musoro ndoni kusvipe mati. Ndikurwara ini mutondikwitira kuisi ndotorara. Toenda kuchipatara here. Chi? Kuchipatara tozoenda nivesi. Saka toenda toniteka kamateplet patakiro. Ndikuzwa kupera simba. Ndini zvandingo. Gamwe wangu kubvamira kuda kuudza chikatendeenda 3 days. Saka weregera nekunifonera.
pepe waiti nyangwa kangoita flu checheyo wainifona na 12 dzeusiku ndinotadza kutorara ndoya kuzokuona saka pa 3 days waimboita zvekuita sei chakonesa kuti yotadze kuya izondudzo zonzo ndikurwara chii saka ndati uyero ndikuudze nepepe saka uri kufunga kuti chii wewe but pepe takambobvunza shamwari yangu chimuudza zvandozvozwa apa munogona ngoonero asi iwe wakazvifinishirewo ndozvizapetengoza kanamborwara mudaro ndakaita mukomana kanindeo kutopara kakunofarero ofare tinono kokwega wakatisiano kosvika mangwana waine unotoya pateni kadza une makozoita akawanda taifisbi saka kana iwe tatikaenda kuclinic chakutononyatsonoteso choziya uzonzo uchamwere matablet kada uchinwa matablet uzinonetsa ndikutengere matablet vakadai so pamwe nenhumba munane nhumba hatendere kumwa matablets totoenda kuchipatara kwacho kozayo saka ukukononyatsofamba mberi maizvo famba ndinokonzwa chando ngoshinga hangufamba nebo but zviri musoro mako kaakufadza zviri kusimela anzi mari yacho ndakaishandise aiwa kani pamwe pachona ufana kungoshandisa mari isina production baby chindipeke $100 yacho ai of course ndagara zvako ndikupa mari because kana yanhumbu kai ende unganifadze aimuna boyboyko ndikunyatsokushoreka kazeta kamukomana cheko ende ndingafara kona bebi natakakangama vharegedhi rangu tozokwerekeza zvakanaka ndichamboziva azoti munhu akaita mufaro wakawanda anenge akungokanganwa unoziva wai aiva mena aitonzwa nzara but ndinosvika kutokangana toone nzara Makutei. Ngendozongera hawo takamboenda kuna timu rangu zangu baba. Waunolazimaka. Iwe kwane iwe Kwamura iwe zvako iwe. Tsebe kafesi katoko. Imi. Nongozvidero. Kona mwana mama. Nakubanje man. Ruru mwana. Aiwe ndo best. Kara. Ndo fosurumukedza maplate. Ira simbe. Zisimbe iwe ndo unyatsogura. Ungedza maplate akune ngiya papa table. Nenda kumbenda panza. Ndinodhirani kamusikana kaneiwaka. Aiwe ndo mwana ukeche. Kwete rosibenzi. Vatya. Kuwadza futhi kuthi beans njendaje mathina ndiwadzifene beans one awu nofana ndomrare awu ndumbu mangu kai abazibana banzima plates Kwachi? Ndumbu mangu What's going? Izvezvi Beans man. Beans dzechiko nungo. Kana nhumbi ere wana baba wake yayi. Twenty. Zvenzeve unozviziva kuti. Ndakazvinzwa. Unani? Ayo kwane. Sasa sunga pa wakagara.
Ino mama ngatende naye. Hapana cha kunyebera bafani. Baba to itanzi mwana kuperezeka. Ani kan mwana. Chiko tibiraba. Sasa zikumba zako. Chiko. Ndoni satana kwa mwana hada ndoni takamshapana kwa. Sisi tatu wafsani nimbia kweli. Wafsani nimbia kweli. Chijana kwa sasa. Kochi. Sasa mwana wangu ngani boenda kwenda kwenda baba. Yo yani. Sitariro. Ule kama natarire. Hey. Sitariro imi. Mama imi. Sitariro kali. Mungu mniru shanti. Nairuimbo. Ruimbo. Kuchi. Kuwaita sei wajgei. Sasa. Ali. Unachora tutaruka kwa ngaziwa. Kuchi Nairobi. Ali mwanangu. Ninasitenda na chipatara ndizi. Mama wenda ku. Andisikuziva. Kwa sisteriro. Pamuna wese. Tozowafonera. Aiwa tozowafonera kuti tiende nechipatara chishingira kumukandi. Chishingira kumira ndizi. Chishingira kumira kunyatura kafura. Shona unosiya mwana achirwara zvakadai so. Aiwa asazvira munhu ndakuvafonera vasiya mwana achirwara. Achakudedera, achakupisa miri. Chichi mkuitika Nairobi. Mudumbu mako. Watu wajua chi? Sasa chizi. Kucharanga nane bingu. Chi. Asauka ngwane moyo mkuku. Ngani moyo mkuku tushonga siye mwana basi. Sasa ngombe shifata yote kurwa. Wauza. Kaya ndakuwafonera.